Ndozi Dr Cremence Tshuma, Provincial Medical Director, reMashonaland Central. Sokuzwa kwamunoita mese nyika iri mudambudziko rekorera. Saka dambudziko iroro ririmo futi muMashonaland Central Province. Patakawana mahotspot atinogona kuti akati wandei asi makuru acho akanyanyisa iGlendale neDambo neMushumbi iri kumbire. Ndopatakaita madambudziko akati wandei. Saka chirwere ichi chirwere cheutsanana. Saka mukaona paibuda chirwere ichi zvinoreva kuti pane utsanana usina kubuda zvakanaka. Nenyaya yekuti zvinoita kuti vanhu vakwanise kuita utsanana zvinenge zvisipo. Zvinoita kuti vanhu vakwanise kuita utsanana imvura nematoireti. Zvinhu zviroro zvikashayikwa, zviviri izvozvo zvikashayikwa, tinowana dambudziko. Chimwe chinoita kuti chirwere ichi chizopararira ndokunge vanhu vaungana vakadya. Pakati pavo pakaita munhu ane chirwere ichocho chinopararira zvakanyanyisa. Takaita dambudziko rekuDambo kwakaizoita vanhu vakazoita kuma200 vakaita chirwere chekorera chichibva mumunhu wani. Apo pakashayika mumwe mukuru wekuDambo ikoko anoremekedzwa zvikuru muarea yemuDambo. Saka parufu rwake vanhu vese vakati isusu tinoda kuendako. Vaendako veutano vakaenda vakati kwete musadya musaita sei. Munofanira kugeza maoko nguva dzese. Munhu wese ngaandozwa kumba kwake. Asi veutano vabvapo vanhu vasara vakawirana kuti ngatidye chikafu. Vaibva hora yamombe mbiri vaibva vadya chikafu. Vachingopedza izvozvo pakabva pabuda makesi akawanda. Anosanganisira vatungamiririwo vemuDambo imomo vakuru vakaita chirwere ichocho zvokuti ivo vari kutotaura vega kuti hatina kuteerera vanhu veutano ndosaka takaita chirwere ichi. Saka zvinokosha kuti vanhu vateerere zvinenge zvitaurwa neveministry of health. Saka kana munhu achinge ashayika zvikuru sei kana tichitoziva kuti ashayika nechirwere chekorera tinokurumidza kuti tinokurudzira kuti munhu iyeye vasatora nguva bhodhi iri mumba chitunha chiri mumba. Totokurudzira kana chikwanisika achingobva kuashayikira ngaandosvikira kumakuva obva ariko kuti vanhu tisaungane. Tinokurumidzira kuti kana tichiya kuzochema pamwe chete ngatichemei asi tisingabatani maoko tinongoti nematambudzikoi. Ngatibve kumba kwedu tadya tisabika chikafu chakawanda parufu. Ngapangobikwa poto yevagara vari pamba ipapo yemazuva ose hatisozobika chikafu chakawanda. Kana mane nzara dzokerai kumba munodya modzoka futi. Pamune musvika pamba ipapo gezai maoko musati mapinda mumusha. Maakubuda mumusha gezai maoko. Maakusvika kumusha kwenyu mumusha menyu gezai maoko. Ndiko kuti tikwanise kurwisa chirwere chekorera. Chichinge chabata vana vari kuchikoro zvikuru sei kumabhodhin. Tinokurudzira kuti ngavarege vakuru vezvikoro ngavarege kudzorera mwana kumusha. Mwana ngaagare pachikoro ipapo vodana veutano kuti vauye. Pamunenge makamirira kuti veutano vauye munenge muchipa mwana mvura ine sauti neshuga. Tichimirira kuti veutano vasvike. Kana veutano vasvika vachasvikoita seta treatment camp pachikoro ipapo vorapira mwana iyi ipapo. Kana paine vamwe vakawanda ubva vangorapirwa ipapo vese. Hatidi kuti mwana atenderere achidzokera kumusha nekuti anenge achiparadzira chirwere. Tinokurudzira kuti vanhu vanenge vane mashallow wells ngavaende kune veutano vandopiwa mishonga yekuchenesa mvura yakaita semaaquatabs kana mawaterguard. Kana tisati taona maaquatabs nemawaterguard tinokurudzira kuti ngatibhoilise mvura yedu tisati taishandisa tisaitaana. Kune vanhu vakati wandei vanoti isusu hatidi zvekurapiwa zvekumwa mapiritsi kana kubaiwa majekiseni. Isusu kana tichirapa korera kana tichirwisana nechirwere chekorera hatishandisi mapiritsi hatishandisi majekiseni tinoshandisa mvura. Kana munhu aine korera ari kurasikirwa nemvura saka hatishandisi tinodzorera mvura. Kana munhu achiri kukwanisa kunwa tinodzorera mvura inenge iine sauti neshuga yatinoziva tese kuti inobikwa sei. Neivowo vacho vasingadi mapiritsi vanenge vachitoona kuti yabikwa sei. Kana munhu asasakwanisi kunwa mvura tinoshandisa drip rine mvura ine sauti neshuga. Kana amuka munhu iye anyatsonaka tozomubvunza kuti iwe unoda mapiritsi kana kuti haudi mapiritsi. Kana asingadi mapiritsi hatimupi
tinongomupa drip rine sauti neshuga chete nekuti ndo zvaanenge achida. Saka hatina dambudziko nevanhu ivavo. Tine vakati wandei vari muno muprovinci medu matinofamba tichitaura navo tichitowirirana kuti isusu hatisi kuzokurapai, hatizokupai mapiritsi, hatizokupai majekiseni kana musingadi, asi tinodzorera mvura ende tiri kuwirirana panyaya yekudzorera mvura. Kana anenge azoti tadzorera mvura akwanisa kutaura akazoti ndipei nemapiritsi kana ndibaye jekiseni, tinomubaya. Asingadi hatina dambudziko nazvo nekuti chikorera haisi chirwere chinoda mapiritsi nemajekiseni, chinongoda mvura chete.